ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa muzuva ranhasi nazuro wese. Regai ndanga ndati makorokoto kuna Budi JP to the JPS vakabudisa album ravo zuro, kana kuti handizozi kuti ndoti video here kana kuti ndoti part of the song yanga iri paalbum yavakabudisa. Vakabudisa video rinonakidza asikamboiti. Ndakaona vanhu vanga vane mamhasuru nenyanga dzakaenda mudenga. Unfortunately handisati ndakwanisa kuti sei kunge ndichiuya nemadhenda acho ndichitevedzera kuti ndinobuda kumbari uko panenge pane mufambo chaizvo timborichi mukuisolate ikokuku. Saka kuda kana mazuva anoteverawo hatizi kuti tichazokwanisa kutevedzera here zvehanzu. Saka ndakatogwadza sikambonishiya kuti saka ndinodzwa nepinyanga dzekwamushori uyezve nematehwe acho zvese nemabhidzi kati zvina kushata zvacho chege ndingoti well done. Panengoona zvangu vanhu vazhinji vachikomenda vazhinji vaitaura kuti well done, good visuals, wakagona, ndavangoti vaitaura saizvozvo. Vamwewo vaisawo masentiments avo vachiti arera akafanire kupi ndire kwakati. Asi pane paizobuda pachinzi hanzi akati hanzi handina kukumbira handina kukumbira bacho. Saka zoti ndo ainzi ndavamwe meet the new year kana mwana here akushanda nani naButi JP musikana uya. I'm not so sure. Handina hangu kuzonyatsokwana nguva yekuzoti ndichitendera nekuti dhata racho futi rinodhura. Saka ndozvandokwanisa kungotaura 1 or 2 zvandakasangana nazvo. Tobva ipapo toinda zvakare panhau yekuti gatingoti makorokoto ndaona maviewers anganzi Buti JP vanechi more than 128,000 within 24 hours. Tichiri ipapo vamwe vanhu vanobva vatanga kunoita macomparison and contrast kuti wakundwa nesong yani yaButi Wingy D yakanzi yakaona more than 130,000 within 24 hours. Zvikanani, why comparing them always? Munhu wabudisa video yake hapana mbobonzi mandikombe kuti asi makunomhanya kunotora video yauyu. Why do you have to do that? Tichiri ipapo tochibata panhau yemwechi muface akati mukoma vako avo achiva Buti JP zvikanzi zvakare. Ichi ndachiona hangu kuzimucelebs ndakuti ashua ndokwandachiona chakapostiwa zvikanzi naButi Japesa walanzi chiri muko born 1 February 1983 ... maviri mukudze mukombe koma born 4 July 1987 koma hukuru haudi kukambirwa. You are very right, ndi mukoma vangu and I love my big brother. Ndo response yavakavaisa iyi. Apana makati kuna munhu wakashorwa hakuna wakarafurwa pangopindwa zvakanaka kuti yes in terms of age ndi Buti vangu. Zvikanzi nevamwe manje kucomments, I don't know why people keep on comparing these two. They are both talented, like extremely talented in their own way and capacity and in the same industry. Their music genres are different and their messages appeal to each and every differently. Stop causing unnecessary dramas. Zvikanzi zvorora zvakomurugara Buti Ginimbi handisi kuti zvachipita papa. Zvikanzi this is too serious. Why muruda kunyora statement iroro? Zvikanzi ko why zvapinda papi nenhau iyi? Zvikanzi praise anenge anomboshaya zvekuita sometimes. Zvikanzi I respect the guy anogona. He just humbled someone professionally. Why would you just post pauyu pamwe ari kuposta zvemumhanzi wake imakuda kutokonya chemunhu kuti toko unokupindura ngambotsoka kuti maartist vanhu dambudziko ripondera kuti vanhu vazhinji vanenge vachifunga kuti nekuti uri artist nekuti unonzi uri celeb kuti vakakutuka vakaita zvavanoda kana kuti vakakutokonya vanenge vachitoti it's our right. Iwe haufaniri kupindura nekuti isusu tisinofanira kutongokubhula taita mubhulo tokuita nekungokuwanzira nekuti akuita dhimini unofanira kungosekerera. Saka pavanopindirwa pepe hazvivaiti zvakanaka kuti why? Sindopatonzi dindingwe rinonaka kana richikweva vamwe. Asi kana iroro kweva kuti maiwe mavara angu azare vhu ndozvinokwanisa kutaura izvozvo. Zvina kushata tinenge tiripo zvakare tichiona. Zvikanzi nevamwe atikura nhema people keep comparing two different people. It's like saying what is better, tractor or Benz? Iwo unorima neBenz here. Both of them are fire in their own genre. Well said. So who is the Benz and who is the tractor? Just asking for your friend. Hands ndimukoma pamakore, not pa music. Ndonya yacho ndanga ndisina kuzvibata. Titoona comment yamadhambosi iriko kupi kuikira iyo comment section. Kirona pakati sama laughing comments. That's so nice. Well done. Munhu wenyu uyu anongotatamuka ekera ndewamwe ndikanzi kuwai zvikanzi ndosaka asiri kuguma kuri but Jesus
Handizi kuti vanhu avakambomuona here Bhuti J Praiser wacho niwewe. Haizivi manje, I'm so confused. Pamwe ndokuti ndipo paunotoona kuti Bhuti Wingi D wacho akarongeka haana time yekupinda nemwoyo pasocial media, anoshandisa data. Zvikanzi haisi kids game, vamwe wavo zvikanzi apedza masports JP, ndezvedate of birth chete here ndevamwe wavo. Hatizoziva tinenge tetapwere, why ask us? Vamwe ndokuti hatiri kurana mudhara pamakore chete team JP. Vamwe ndokuti vanhu vanozozvinyanyawo. Zuro paye vamwe vakatukisa dzinza rese rekwana Bhuti Sekalasi nekuda kwei. Zvikanzi at least my fave isn't this childlike. Ndevamwe, why do people act like two gods can't coexist grow up? Ndevamwe uyu agonekwa. Zvakaoma shuwa maartist edu ane kaunhu kakasipa naaka. Kasoti akasipa naaka vanoita nezve I don't know, kuda anopindirawo unosara wakanyasa kutonhorerwa nemvura kuti tswa tswa tswa. I'm not so sure. Zvikanzi ukuru uri kuhuziva kungoti awo masasi epain. Ndikati are you sure? How do you know kuti Bhuti JP vari kurwa pain panguva ino? How do you know? I'm not so sure. I can't wait for the best of the both worlds concert. Ndinenge ndichiita live stream ndiri pajoza zvangu ndevamwe avo mukuru zvokwadi. Zvikanzi Bhuti Wingi D vanopisa mindiro nyoro inozorodza munhu, hapana kumira mushe. Aizve fire tanda. 2020 ngaichipera tears ending. Ndevamwe avo zvikanzi at least Bhuti Wingi D doesn't have time for this. Ndevamwe avo zvikanzi vanhu havaneti nekuudzwa mashoko naBhuti Mukudzi Mukombe here, dai vambovasiya vakadiro. Ndevamwe avo vadiro. Zvikanzi aisarenda asi Bhuti JP nedate of birth unotoriketa zvese here, but JP soka zvikanzi munhu apindurwa zvakanaka uyu. I give up, he is not lying. Vamwe avo zvikanzi perfect answer. Comment section set up yekira December zviri sei happy new month. Ndevamwe zvakare javapedza bhora zvikanzi dzondifungidza BBC One Extra radio interview 2017. JP anopedza masports vanhu hadi vanhu vanomuudza asina basa. Angachaiziva here uchambokwesheswa ngerekere handisi kuzota kureva kuti good response boys hapakaipa. Clipback yakaenda kuprivate sikolo. Ndevamwe vadero zvikanzi batekera mariona sei video raningirikini namwe. The good thing is Wingi ndiye haangakira. They are chasing the same paper money, but they are two different people who sing differently and different messages. No need for comparison. Mese makanyanya ndevamwe avo zvikanzi wow, that's so nice. Tochibva ipapo toita panhau imwe yechimbo chakabuswana nana Koffi Olomide nana Diamond Ekera. Kunonzi uku anonzi ani vehatirari 263 vaya ndovakanoita mukaption wachoni uyu zodzwa huku wabandi wekudzwa ni ndobva anoti thank you, I'm so happy and humbled. Waona chi pachinzi zodwa asi pakazonzi no zodwa zodwa from Harare. Ndofunga anga asina kuzviwa ipapo, kangonzwa kuti zodwa ndokabva atofara kuti ndaimbwa na Koffi Olomide nani naiyeye Diamond Platinum. Zvikanzi nahatirari 263 aiwa no anga achirevani zodwa muZimbabwe not you lo. Ndobva chatanga kutendera chicaption ichi. Saka ndoona sekuti handisi kuti wakazosvoderera sanzi ukazodhirita asi vanhu vanga kuti saka mahwani. Vamwe vakuti vamwe vanhu vanozvivambisa sekuti vazosvika pakuimbwa mukati mevhidhiyo yedu. Zvikanzi zodwa makandla kana mukandla wacho yewo muno muZimbabwe uyu wakabhutikiningi warema kusvika pakuipiswa mumalyrics musong kuti wakanda waenda wasaenda zvakangonaka. Chozvitenda singamboiti izvozvo. Saka regai ngoti ndo zvanga ndauya nazvo mukati mevhidhiyo ino. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.